handichabona kuti ndipetere jira iri randikunda. Handichabona, handichamuda mukadzi uyu. Nochikonzero chokuti kubva tichitanga kuti ndikwire ndini ndakanga ndichinzi inini ndinoda shaisana. Mukaitadzirisa muno. Chechipiri musi wa 16 akandiisira mvura yokugeza kumanheru. Ndikati kuma past 7 noma 20 past 7 akabuda netochi. Ini handida kuziva kuti ndiye. Akakwira kugomo. Adzoka akandisvika ndapedza kugeza. Ndikagara panze pamusoro pane malaiti. Ndikamubvunza kuti ko asi manga maenda kumasowe. Akanditi ai handina kunge muri pane treatment futi mushonga urudzii. Akati mushonga womudumbu. Achibva apinda mumba. Ndikati mushonga womudumbu imimi muri pa treatment yezvimwe zvatikazitende korapiwa. Kuti murapiwe. Zvakanzi aiwa muri kutotaurisa stereki mushonga womuchidzimai. Ndakati aiwaka. Even kana uchidzimai. Imimi tidambudziko riri kuda kuti musenzese mushonga uchidzimai wachoka. Ndiro dambudziko riri kurapiwa. Wakabva wabuda. Wakutobva watora foni yawo. Wakakomunicate nehama dzawo. Inini ndakapinda mumba ndakatora foni yangu ndakaenda kwaamai guru. From there handina kuzenge ndichienda kumba kwawo. Wakazotumira hanzvadzi wawo munhu munyai kuti ende muwashedza. Ndakauya kuri kuseni yaSaturday. Ndakasvika ndakati ndauya. Zvakanzi wasati wasvika. Ndakati ndakagara kusvika kuma 10 dzokuseni. Ndakati mombe dziri mudanga nyangwe iri imwe chete asi imombe inoda kufura. Wakamhanya kuenda kuti kurodhi kumeno kwaenda kunana nawo hanzvadzi dzawo. Wakazodzoka wakati zvanzi kana muchienda kubasa endai. Ndobva ndaenda. Right. Kuma 4 ndobva wakatuma munhu uye munyai kuti enda muwashedza wauye. Ndakashedzwa ndakaenda zvoshua. Ndichida kutaurira ate zvavangu iwawo vanondiyotsana kuti ndiro dambudziko riripo. Ndaona mumwe wangu akupinda nemushonga wandisinganzwisisi. Ende kana kundiudza dare rakati zvamunoita zvese udzanai. Aenda usiku akadzoka usiku handizivi kuti chii. Joshua wakada kunge wachirambira kupinda kuenda padhuze pamumbasi wari muyadhi mangu. So unge muwasha munyowani. Ndakasvikapo ndakati hazviite katsana kuti murambe muchitenderera muri kunze. Handitotaura tiri kumba. Muri kuda kuti zvinzwe nani. Wakasimuka wakateera. Tikasvika pamumba. Tasvika pamumba avo vakadzi vangu ava vakanga vanzi vatenda kogarira tsoko nokuti munyai vakanga vamutuma kuti ashedze inini. Wakatumirwa mukoshedza anzu vakadzi ava. Tsano wakata wakabvunza chii. Ndakawarondedzera rwendo rwese rwokuti muri kuona here takabva kudare asi nhasi 16 pano kuti isu titiende kopereka ripoti rokutaura kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Ndabva ndaona mumwe wangu ano mushonga akaenda kutora mushonga usiku. Ko masikati ndanga ndiri pano. Ko paaenda adiwo kunditi shamwari ndiperekedze kana anga achirwara. Ende ndasvika nguva iri gere. Adi kunditaurira kuti shamwari inini ndiri kudzimbikana nezvakati. Hapana. Zvakadaro wakauya wakapanda futi senyama ataurire kuti ava Joshua ndakaenda mushonga utora mushonga kana mukatoti mushonga wacho utorimo mumba umu. Iwo wega adzimai vangu wachitoti mushonga wacho utorimo mumba umu. Saka inini changamiri handidi kutamba nomushonga kana kutambirwa nomushonga wandisingazive. Saka inini jira iri handichagona kugara naro. Amai. Pamu. Makaisira baba vangu. Taurisa amai. Makaisira mvura makaita sei? Handakaisira mvura. Ndakabva Taurisa amai. Ndakabvunzawo vamwe vakadungu vanoita zvechiva ndikati inini sezvo kana uchirapiwa ndakangoti rega ndingozama zvese kukiriniki kwacho kuchivanhu kanza ende munoshura udzi womutukutu unenge unobatsira kuti dambudziko rei. Dambudziko randakaita nababa ndifunga dambudziko pamwe rokunoshura udzi iwowo usiku asi musi wandakanotora iminonga womutukutu wokutoshura udzi kuti semukaputu semunhu airwara. Saka ndofunga madhodha matotaura mega kuti pane dambudziko renu ndepokuti imimi makaisira baba mvura yekuti vageze vamashandisa mukana iwoyo
kuti vachiri kugeza kudai inini ngandimhanye ndoenda sei ndozvitsvaga mushonga aiwaka ndokutsanangura ndopano dambudziko kaizvako kubva isusu kubva kwatakaita panapa kugadziswa kwatakaita nababa vakanga pasina kugara zvakanaka hatina kugara zvakanaka mataura nomuromo wenyu mukati ndopane dambudziko rokuti imini makaisira baba mvura anditi kuti vageze imi ndobva mashandisa mukana iwoyo wokuti vachiri kugeza imomo ini ngandimhanye kuenda sei hatina kushandisa mukana asi kuti hatina ko chakakupai imimi kuti munoisira murume mvura mobva mamusiya usiku ukao mobva mamusiya mobva maenda kunotsvaka mushonga iye achigeza maida kuedza kuti zviita sei handina kushandisa mukana semunhu airwarawo akangotoona amai musati maisira baba mvura hamuna here pfungwa dzokuziva kuti ndinoda kunotsvaka mushonga musati mavaisira mvura zuva risati ranyura kubva kuseni chakakutadzisai imimi kuti kubva kuseni regai ndinotora mushonga kana kuti masikati kana kuti baba ndiperekedzei musati mageza ndinotora mushonga wangu chii hongu ipapo asi kugara kwedu kubva kwataita kuno hatina kumbogara amai tichiri kumbotaura chataona chakonzeresa kana ivo baba vachona pandakapa vakabva kuno vaiti zvati kutsvaga ndichaita sei ndichazviwana handina ugare hwakanaka ndofunga kugara kwacho kugara kwokuti mudi yangu akangoita misteki nguva idikidiki ndobva ndamushandikidza kuti iwo wazoti asi tingati kana dai muri ndimiwo imimi dai muri ndimi baba maisirwa mvura nomudzimai wenyu mubva abva abuda obva aenda munotiwo munozvitambira sei handina kuzvitora kuzviitawo siriyasi semunhu aita sei airwara usiku rwara ndira chivande nhama chivande kakuti kana musina kupindira murume pachena orit namusina kugara zvakanaka izvo zvati jirai ndapeta muri kuti kudii zvatakaita mazuva anodzera kuona nenyaya yemafambiro avakunzira rudo amakaita ndoda kumutsanangurira nyaya yemaitiro ayakaita nzwi suicide venyu patakabva kuno isusu muchiti tonogara zvakanaka ndofunga ndakasvika kumba manheru ndopandatoita basa rangu ndopandagara ndagara ndofunga dzadziri mateni semunhu airwara ndine nguva yekuti ndaipera miri simba sandakakuti regai nditazonoma zvinhu zvangu zvindikande kumba ndione kuita sei ndione kurara nekuti majoini mangu mamusisina simba saka baba vanokwa wakasvika kumanheru wakasvika ukabata bhemba ndobva ndati ko makuya makabata bhemba ndinobvunzwa here pamba pangu ndakati hohorai saka ini ndinoita zvokutengesa ndobva vasvika pari makasvika pamba odi ndati nguva yekutengesa here nguva ine ndikati baba nevini vanhu vandinoataurira kuti kana kuchinge kwadoka musapote muita sei muchiuya muchitenga ndofunga baba wakabva wabuda zvesho wakabuda nebhemba riri ndobva wamhanyisa vakomana vangu ari 3 ndobva wamhanyisa mumwe wacho ndandisawira wangu ndobva watumburowa ka2 nerobhemba riri ndikati kosawira chii chakaitika ndoda handizive mumwe wako kuti chii chiri kuitika ndikati inini kuti ndivamhangarire sawira muri masamasawira angu ndofunga ndobva wauya kwawakadzoka unomhanyisana nemukomana uya ndobva wauya ini ndakutotya kuti ko chachirudzi chakuitika ndakakutaurira kuti diwewe nenyaya yekutengesa uswa ndati baba neini ndakavataurira vanhu kuti haikona kupota muchiuya pamba panapa usiku zvandikutsvaga pamba panapa ndichaita sei ndichazivana ini ndobvatarara zvedu ndobva ndaenda kuchipatara kekutanga ndakaenda navo kechi2 ndobva ati mara ikwana chiendai mega ndobva ndaenda ndega ndobva ndanotenga pandakaenda ndega ndakatenga mapiritsi panga pasina chii panga pasina rusiti ndadzoka ndazotenga mapiritsi aine injection pamapiritsi papo pakutengesa mapiritsi papo pakabudiswa izwi rekuti chenjerai kuti zvimwe zvinhu zvinokuparadzira dzimba dzenyu ende vaitokuti ndibaba tikasaura pamwe kanyaya kadikidiki chenjerai kuti musha unoita sei inoparara kubva kwatakabva kuno hatina kugara kwakaita sei kwakanaka ndakati inini kuti ndichitaura zvakawanda ndakabva ndangozinyarara zvangu konyaya dzekuchipatara dzakubatanidzira futi nenyaya yemusha kozvonyanyota sei apa pamusoro pazvo ndandatobvisa kuti mari yangu baba vakatipa mari isina kukwana ngaita inini ndiri kurwara rega nditenge mapiritsi ndite sei ndipore
pamusoro pazvo ndawedzera imwe mari yekuti ndinofanira kundibatsira imwe wakunditi chenjerai kuti musha wenyu unoita sei unoparara kumanheri ikoko zveshuwa semunhu airwara ndina kunge ndakazviitawo sirias baba vangaita sei vangagumbuke semunhu airwara ngati arega nibhozamawo chibhoyi pamwe ndogona kufora zvekuti kumapirisi ndingoti chibhoyi ndobva ndatoenda ndimana rushura kuti wanguva kuita sei hatina kugara zvakanaka kubva kwandakaita kuno izvozvi daily vaiti kana vachibva kwapedu vaiuya kumba akabata bhemba daily zvandikutsvaga pamba pana pandichazviwana kubvira pamabva kuno nekumashure kuti masagara zvakanaka ndizvozvo murikuzwa semumomushumire ndambuda usinagara zvakanaka ndopamakuenda baba tapasina kutrastana kava ndizvozvo basa remudzimaimuuzeta anotengesa ndizvozvo ya anotengesa chii tingangoti kana madrinks mufanira kukamba kati kaisa kuti kange kachiita sekatakshop saka ndakati nini 7 o'clock ndifanike makuita kuti unenge wafanika wakumba pamba pedu vanhu vakazoya kuzotenga after 7 kumai ma12 dzousiku vari vatatu asi unotengesa unhu wevanhu vanotengesa ungavakontrola here nyange wakaisa mutemo unovakontrola here nyange wakaisa chikwangwani bhawa rakanyorwa zino under 18 mabhawa mazhinji akanyorwa zino under 18 asi vana kupinda achibva kuchikora chinotsoona wani andioneka kuti no under 18 ubva apinda mubhawa no smoking mumkumba uku hakusi kuti kukastotutanyaya yecommunity tutanyaya yecommunity ndazvitwisa kune mutemo vanhu vakasikonoka makarata wachitoshedzera kuti mukudai kuda chii tuda zvatiri kuda ndopandikati nini aiwa nguva pamapopotera mudzimai wenyu handina kupopotera naye mudzimai handina kutaura naye mangorwisana vanhu yakandira kudzingawa ini ndoda kudzoka kwamuri baba kana mutengi auya pamusha achida kutenga imimi ndimi baba mumba naadzimai makarara tsika dzemunhu ada kutenga kashedzero kaakaita kakakugutsa here ine hakana kundigutsa nenguva taurai maitiro akaita munhu mimuri mumba iyari pasi akashedzera amahanhingi tirikuda kutenga ava vakapindura vakati nguva zvakanzi aiwa tirikuda kutenga chete chete sakati nini nguva yapera chamusagutsikana nacho chamusagutsikana nacho nguva kunani kwatiri wamagutsikana ndiani nguva kunani akati aitadza ndiani kwatiri isisu aikutadzirai ndiani aitadza mutengi mutengi saka ndakaenda kumutengi mudzimai wenyamunisana komutemo unoti imimi ndimi akashedza vanhu nezvinhu zvenyu nhasi vanhu vai vamukashedza kuti naimiwe ndioneiwo ndine zvinhu zvangu zvandiri kutengesa pano zvinoita kuti ndirarame vauya mobva mabata bhemba maakurova izvozvo here aiwa katanzwa mai vachiti iwo kuti vazoziva kuti ndakanga ndichirova vakanga vari kupi hanzi vakataura kachiti achitaura nani nasawira wavo inini iwo vasina kuzviona nini saka vari kuonekeka nasawira wavo nokuti akutopomera ini mhosva nokuti ava kana vasina kuzviona woenda kutaura nasavira wavo iwo vasina imbaika changamiri vasina kuzviona savira wavo ouya uchitaura kuti nini ndakarova pakati kana kuti ndakateniwa ari savira ambenge auya achiuya kuripota kwawari asingaende kupolisi munoti pakamira sei handiti manzwa zvawatsanangura mati sahwira akati hongu changamire inini handisi kuramba kuti sahwira akati inini ndiri kuti sahwira wakataurirana iwo asi iwo wakazviona here achirohwa vari kuti iwo havana kuzviona saka ngatifambe nezvinhu zvakaoneka tese maakudare hongu changamire matukira amoita musha wenyu nemudzimai wenyu
nika mauya kuno kudai zvasiyana. Isusu tinoteerera both sides. Hatiti uyu mukadzi anofanira kuita muviri tinonzwa kuti ukushoko rokuti kudii ukushoko rokuti kudii. Zvine ndinzwa inini isusu tiri zvataurwa izvo mazvinzwa ere. Tikumbudza kuti bhizinesi renyu ndorawisa vanhu. Nometa kuti makanisa time kasi vanhu vava pamusaka pezvinhu zvamunokutengesa ndokubvunzwa makubvunzwa kuti chinhu ichi ndimakachiisa kuti ndioneyo nyange makaisa time kasi munhu akataimisa asi pavanhu vaya pakanga pana sawira ava kuti ndakazorosera kuti amwe akaita sei akanga auya usiku akatemwa ndizvo vataura kani. Saka ndiri kuti ndidzoke kwamuri mazviona imini sababa kuti bhizinesi rero takaisa riri kukonzeresa chinotanga kuparadza imba here kana kuti kuparadza bhizinesi? Chinotanga kuparadza. Inini ndinoona ndati ndinoona kamene pamudataura zvisingamireka ndizokoredza handi ndabvunza hatigone kuparadza. mirai kababa Muri kundipa mukana here mukana ndida kupindurwa alright pangu pandienda bvunza inini ndokuti ndigutsikana ndati chino imini maita bhizinesi nemudzimai wenyu handitika ndabvunza kuti chinotanga kuparadza imba here mudzimai wenyu kuti hachada mukadzi kana kuti ibhizinesi? kuparadza bhizinesi. Bhizinesi ko sei matanga kuti hamuchada mukadzi asiya bhizinesi? Bhizinesi rakatoparadza. Bhizinesi rakatoparadza. Makarivharisa. Saka bhizinesi rabva raparadza mukadzi aiwa kamukadzi kuparara kwaakuita mukadzi zvandaona madzi kuti ndaakusiyiwa ndiri mumba inini ndiripo ati munhu achibuda netochi. Mukuruka ngatirege kuzora mukadzi. Ndikunzwisisa kuti mukadzi mawiri amakaita pokutanga hamuna kuva muda mukadzi wetu makava muda kuramba mukadzi pokutanga tikakugadzirisa tikati muda kuramba mukadzi kasi muda kuendesa mukadzi uyo achirwara ndo pakanga pane nyati wangu kuti kuzokerai munoita sei munorapisa mukadzi pamazuva noda kurwara ndizvozvo tikazviona mushonga wacho mawanaona mai mausiya kasi wakazozviona kuti muhodzi handina makataura akapaka mwana usiku akapaka mwana usiku ihwohwo akaisa mukapu inini handina kukurumura kuti ndione kuti hodzi kasi ndonyaya mawainayo kudarika maifa inzwa ikamburu hatikungwara mukana ndatumirwa inini kapu yacho iyoyo ndaiva wanguiutarisa kuti kapu iyi yauya ine mushonga iyi mushonga wayo makadziwe mushonga kaini nehandizivi mushonga kuti uyu muturudzi. Aiwa baba regai ndikubatsire inisi zvataifunga ndaifunga kuti mimi maifanirwa kunge makada kuziva shuwa kuti amai avanga vanochera mushonga here nekuti pane kufunga kapo mimi kuti adzimai vakabuda usiku vachinoita zvinhu zvavo musingazivi but proof man kuti mimi muzive kuti shuwa vanga vanochera mushonga maifanira kuona chi ini ndakandikakwatuma kamwana nekapu ndokamaifanira kakutaritsa mukapu ndikaona kuti unge hodzi unechiyange kuzoona kuti kudura ndozvinotaurwa naamai amai vataura kuti mushonga hodzi saka ndati aiwa ndati inini ndakaona asi handina kana kumusiwa ndauya ndichitaura ndakati ndakaona handina kuvhura kana kuti nditipurisa chizunza handina apa ndisusu sedare tikuti isi hatiparadze imba kana kuda kuti hodzi kuparadze imba aiwa inini tichangamireka mukange muchitonga ini matongerero inini ndati alright ndakuzwe baba mawaya nani ndana baba nokoma wangu anowandiye baba wangu apa mukuru shanje dzashanda ayo adzishande dzashanda uyu ndaragara bachira namurezi nyika yakaoma ndaraenda huko yakabata kapuyo mwana ina so wewe kushoko yoenda kuraisi wewe uyu ndinawo mawitness aripo mukuru makarime ngo makarime indiri kupinza nzara ikai aiwa anjaikunda aiwa ndo mafungira angu aiwa pana baba hapana issue yokuti mukadzi akadzi aenda aiwa hapana nyaya yakadzi mukuru baba zvanaka ndi kutonga ate zvana kasi handiri kuzotaura nekuti iri mama ndiposa kumoriwa munhu ari kutonga ndisikumisa ndaate zvorawo asi ndakutonga watonga chaudza chokwadi ava vakuru ava kejurira vachari kuona rechii mukadzi uyo aita mwana mudiki
kako pakasvika pamba pakasvika mwana mudiki anokonda ita sei natorerwa ini mafungira angu mukuru iyi nyaya yanga ida kungogadziriswa chete mukadzi ari kurwara inzwaika ndara magara nemukadzi kwenguva yakareba ndindikakupai advice kuti ngaainondorapa makatosumuka neadvice yangu norapisa mukadzi makaona zvinhu zvechokwadi kuti ari kurwara kunyepa here asi ananga inini uroni makanga mune umakore mangani mugara nemukadzi wemusingaoni kuti ari kurwara ananga inini uroni chii chakaita kuti aunange uroni handizivi amai vakakumbira ruregerero vakakubatira ihuku kuti tigare pamba pedu tichengete vana vovakukumbirei ruregerero maita baba ndagura murehwa handichazviita ndiri kuchemera kugara pamba pangu ndichichengeta mhuri yangu ndazvinzwa zvangu zvamukutotaura amai chinoitika ndechekuti tiri muno mudare asi kana takumba hamuzioni aiwa kanirewa ndiri kutaura zvinhu zvakanaka nekuti kana takumba zvaanotaura mumwe wangu please ndiregerereiwo zvavanotaura kana maakumba asi mudare muno imbonzwa chakamireka mudare muno mga handingadonongodze zvese kana ndichidziinini zvimba zvenyu zvimadhaga kune vanomatails kune vanodzimotikari zvikanaka here kuti blema zvakaita seiye agere pamba pangu yes saka chakamire ndiregerereiwo zvese zvamuri kutaura ndiregererei ndokunga chakamire makataura tichibuda muno inini hazvina mhosva kana kuti muchinditi hanzi zvamuri kutaura asi kwete inini ndatijira irika handicharigona amai munotaura after baba mukuru munotudire nyaya yatinayo pano sababa vomusha pamusoro yemadzisho inini hangu rakawanda handina ndakuti dambudziko riri kuwanika vanhu vari vazvimba kwavo saka zvokunzwa nezvokuona zvinosiyana anenge arwadziwa ndiye muridzi ndoanokwanisa kuona zvokuita handisikuda kuti mukomende mazuva ataona vachengetese mukuru ataura zvivandi chakafudza dzina matenga pamusoro ivadare tichitaisa vanhu vaviri ava baba avakura avo mwana mudiki zvichireva kuti mudzimai uyu haasi wekutanga kana asi wechi45 baba avajera kuchidyanisa kodu ndo zvandikugona maita takavhara zvezvinokuwa pamuzi pana akakubatsira here munyina wenya ati achada mudzimai ndobvunzo chipiri oda kupai pamusoro yemadzisho zvamautaura izvo kuti movhara nezvamataura inini ipapa handinokwanisa kutaura mazvinhu inini ndaida kuti kana tiri ana baba vanotungamirira munhu tiratidze vanhu vese ava kuziva kuti ndiri baba kumba kwani kwangu ndachifungidzira kuti mimi maifanira kutaura kuti vana ava ndikambovatora ndikambogara navo pasi but havasi kunditeerera apa nepapa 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 hamungoti chete amene kumba kwavo amene kumba kwavo tikadaroka dzimba dzakawanda dzinopera kuti saka takapuhwa ukuru ngati hushandisei ukuru kana zvanzi baba vafa makunzi nhasi matora chigaro chababa ngachishande noti kungonzi baba wezita chete vanongoti mwana akafunga kuti ndakuparadza imba amatiparadza tikadaro hatina kwatiri kuenda dzinopera kuparara dzimba dzese mabvunzwa anachangamiri kuti mimi sababa vemhuri munoti kudii ndofunga ini baba vakangwara maifanira kutokumbira kudare rino kuti dare ndipeiwo kana nguva ndimbotarisa mhuri yangu ndione kuti chiri kuda kuparadza imba yakavakwa chii ipapo mashoko enyu akanaka asi takaenda kutitedze kunotaura nyaya iyoyo sadombo akangari vaviri avo vakatadza kunzwisisana nafuramunina navaisepakira hakusiri kwekutaura kwatinoita nyaya ndadzoka ikoko ndakadaidzosana nehanzadzi ndakatukwa ava amai vavo nemukwasha wavo vakandituka
pari panzvimbo yekuti tigadzirise ndekuti atezvara vakanga wauya vatenzi vangu venyaya yacho kuti chichikunetsa muimba yevanhu yakanga yakutuka izvi hauzivo zvaunoita tichatsvanga kumatenda handizivi zvendinoita ndaita sei. Saka mima muchida kubuda mudare rino mataura zvamataura izvozvo musina kukwanisa kuonesa dare rino kuti ava vanhu ndakatombodaiwo ndikadaiwo sababa but havasvikike kana vari kumba mwana because munoona unhu hukuitwa nevanhu vari munhu anoratidza kunge munhu asi kana ukamusvikira pamba pake ndobva unozoona kuti imhuka. Saka tiri kuti inyi mukabuda makadaro toda kuti vanhu vari muno vadzidzi vakope kuti mhuri inotungamirirwa sei. Manje mukazvichengeta muninga menyu imomo muchingoti ndinoda kuenda ndakadaro hapana kwatiri kuenda. Nhai baba, oda kukubvunzai komi mukati zvenyu kumhuri yenyu ndodai ndoda kuti imba akadziwara dzimire idzi hatisi zvozvo kutaura mama zvine mi makarama kuti makakanganisirwa moramwa nyika isu hatitonga izvo totonga zvokuti vanhu vagari pai pamwe chete dai mati ndikukumbira mhuri yangu ndombotaura naye kuchipiri kana ikandikanganisira ndo zvekutaura namama. Alright, tingarambe tinyengetedza murume uya ati achada ndizvo kuti kungotazo kutsinhaka sei vanenge vachipanana shere taurapo pamusoro ichangaii inini ndaida kuti nditomende kumakushoka kutaura namama ndini ndakaita nyaya izvi ndakaenda kumba kwamai vakutanga kunovasamuna vakandigamuchira zvakanaka kechi2 andazoenda ndadzinekaroinovadaidza vatotauriki navo vanongopota zvokuti ndakatopedzisira ndazoti muda kuti imimi ndisamune hanzvadzimiri rungu nyaya yenyu kudare yakambopera izvi ndofunga ndowane odhiyo ndakapai ndichitaura navafomiti imimi kuramba kuya kudare kuti mupedzero nyaya yenyu zvinhu zvingi zvafamba izvi vakati handitombo ndakaona handidii saka ndachikumbirisa kuti pari kupeterwa nyaya iyi dai kuti vanhu havari kudzokera kumbaka dai mai vamboedza kupawo chipo chekuteerera vasati vateerera. Mazvita mukuru mama hachafugika murisai shereni mawaina namai uyai tezvara uyai murume mamuchiri kumuda tasvika panodiwa tezvara mukwasha wanyati agombedzera ndichakwanisa kurifungai saka ndati achiita chivanhu zvinofanwa kuitwa majekerere kuti mangwana asazoti mudzimai akamuona achifamba nomumwe munhu chichikomba mutsaizvekunguru mune vana vangani 1 mune makore mangani and inini kuma-60 muno kutoshandisa $100 kana handina takuti kukututsira mara chakuwanza because kana ndikatenda kuti murewa mukama yava mhosva dzavo ina dzinobatika. pamusoro changani akusiria kuti avanhu 1 yokushawo kana kuti kurespect kwandiri respect kuti ndiri murume wako 2 chechipiri kundipomera mhosva ndati chokutanga kushaya kundipawo respect wokuti murume wangu inini ndichiedza kukuwakiridza ndiri munhu anoremekedzeka unozviziva munhu anotova leader mudzimwe nzvimbo makasiyana siyana asi respect uchinditapudzira kundidzikisira ndeyokutanga. Yechipiri kundipomera mhosva kuti inini ndakatakura chinhu chako chipfeko chako ndichienda nacho ndichigadzira mushonga kuti iwe urware iwe zvisiri izvo. Chechitatu
iwe nguva yega yega kana tikataurirana mumba medu unoti wokumusha kwangu wachauya wanouya uchikurwisa kokumusha kwangu wachauya wokuita zvawanoda kana ipapa manje pokubata mushonga kunyepa kuti wakanga uri mushonga womanga nekuti baba wako wanowaiotsa noiwawo makanditora makandigadzika asi hawana kundipa feedback yokutaura wakanga wasingadi kutaura neni mukosha wawo ndikavataurira iwe wakataura ukahwitinisa asi hawana kukwanisa kundipa respect yokuti wauye ukotaura kuti mukosha mhosva izvozvo taiona saka shereni handichakuda musatsanangurei zvimwe zvacho zvinokanganika muri vana azviita garenya akusiri asi nemudzimai wako ndizvozvo hongu akugara kushamani mubaba webereki wake mamuchienda kumba kwavo ndingachienda kumba ndemangu plus asi ndine imba yangu atigara purazi ndei ndeyangu ndomana vake haana kuwaka ayo togara mabuildings angu inini akasiyiwa nevarume ndingari muno ndingarareki mamuchi sadomba muno arimo anga wanopereka mwana wemba wako pachivanhu chedu manzwa mai mune mwana kuenda chikoro asati atosvisa 3 years anosvisa muna june alright mazvita inangosainame ndopatasvika ziva radasimukuru wangu mukwasha wenyu asi mukwasha wenyu kuti asitabusenyu totanyedze kuzozipira dati inangosainame ndinokumbira ayo izvazii indonyaya yeke chandiri kukumbira hamunona kunzwa changamiri ndiri kukumbira period yokugara mumba mangu kana aiye muploti mangu kana sadombo aenda mati ndiri kukumbira kuti nguva period sadombo kana aenda kopereka nguva yekuzogara muploti mangu vakagara chibagere vakajara chakaita ndekuti zuva ndirori zuva tikuruona bati mbunzo wangu nokuti zvinosvika here pakupohwewa mungati chamukona ichikubuda inini pfungwa yangu changamiri ndanga ndinodii kuti inini handisi mutsvanyiriri pfungwa yangu ndeyekuti angabve muploti mangu mbeu dzake ane hama dzirimo kana watedzara iwawa vanogona kuuya vachitarisa mbeu dzavo mwana wavo asi iye abuda muploti mangu vanova vachitarisa handina chandinoita nokuti pamusoro ndazvinzwa ndati sadombo ngainopereka mudzimai musha kwavo zvipamutemo baba vari kwatomumirira nokuti vapawa shereni endai munopa hama dzekumberi shereni abva munomudari sadombo ari kupe ari mweri muno enda munopereka mudzimai kumusha hazvitore nguva izvozvozvo hazvitore nguva mazvinzwa mai chisumuka dzimwe dzenguva patinwapawa gomborinogoda uroona next wangu yeto